ZANU-PF iri kuda kuunza type yehurumende yakafanana neyekuSouth Africa. Type yehurumende iyi inonzi pachirungu parliamentary system. Izvi ndakazvitsanangura in details 2 weeks ago. Ndisandabata mashoko kutsanangurwa naTafi the man just in brief pamusoro pe-type of government iri kudiwa kuunziwa awa nezvigananda faction munyika yeZimbabwe. Iri kuonekwa kunzi iri kufesa resistance zvakanyanya aiwa from citizens emunyika yeZimbabwe. Panguva inoenda kumasubscribe or like on the bell icon. DP naMucrime Watch vanenge vachireposta this post vachiti zvazvinoreva ndezvekuti kana ZANU-PF ikabudirira paurongwa uhu, Zimbabwe inenge isisaite zvemapresidential elections. Tinenge takudzokera kwataimbova between 1980 and 1987. The only difference being tinenge tisina prime minister. Under this system iri kuda kuunzwa, president anenge ava kusarudzwa neparliament after a general election. That means nyika inotanga yaita maparliamentary elections, then parliament yozogara pasi yosarudza mutungamiri wenyika. KuSouth Africa vane inonzi proportional representation. Kuno kuZimbabwe ma-MP edu ari constituency based. I will explain kuspecial report. Ndo macho kanotaurwa aiwa naTafi the man pamusoro pe system iri kuda kuisiwa aiwa neZANU-PF. Hurumende yavari kuda kugadza yavari kuda kuisa munyika yeZimbabwe inoonekwa kunzi yakada kufanana nemunyika yeSouth Africa. Mashoko aripo reZimbabwe panguva inoi. But the next video we are going to tell you in detail how elections will be conducted under this system. Mashoko ari kuda panguva naripo kwaunzi nyika haisi kufanana nazvo. Pinda comment section medu zvafungura imo todei pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, cheta on the bell icon.